That any number one. Just number 190 iri now yakamangara mudare naEvelyn Kumbura Shumba pamuvileji pamuyemo vachimangarira Arthur Raposa uyo anogara pasina nyandozikanwa asi achishandira kona Nelson Mandela naHarare Street iri nhau yekupanana hukuru token of divorce ndiyo nhau yanga nayo mudare asi kona Arthur wacho naakakuya ane two matarata pfuura achipostponda nhasi anga tichimufonera kusvika anokunanguva dzindatinda topamberi chinanga kusvika ndakusvika dzamara nezvaazenge uptown anairukaaakatanidza kuti tichakwanisa kuchiuya kuti tinyaya chakumbirawo mhanhari sunzero kwari muchitedzere zvakataura mashuku ini Evelyn Kumbura Shumba ndinopika pamberi pedare zvose zvandichatsaura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu ndakumbira kuti muzipondani muchidii tasakisira kunge muchimhangarira Arthur Raposa. Arthur Raposa aive murume wangu takawanana kwamakore anosvika 20 asi mukati mewanano imanga musina runyararo aive munhu anoda zvikuru aiti ukamubvunza kuti ko mararepi aigona kuita kana mwedzi asipo pamba mukabvunza kuti mararepi aitanga kurova muupenyu hwese ndindairiritira mhuri ichibhadhira rent maschool fees iye aiti ndogona kuti anigona kuti ndawana basa kana kukanyemba kuta post angona 4 months ariko paanouya anenge ari maoko chete apo anenge achikuti kureta zvinhu paanouya anenge asina kana sendi wauzomubvunza kuti vanhu vada mari dzavo yaita mumizhonzho aipedzera kutobata undirova saka ndakazodzidza kuita zvemusika ndozvange zvoraramisa vana neni pamusika pacho aisada kuona munhu chirume achitenga hanzi chikomba kusvika akazondirova akandicheka bvudzi nebanga akacheka hembe dzanga ndakapfeka dzese nebanga akazotora mukoto atinobikisa akandiisa kunhemo yangu uko aiti vanhu vanotenga pamusika pakose vachiti gulezi zvikomba zvavo saka naizvozvo ndaona mambo wangu kuti ndirambe ndiri mimba iyi hazvichakodzera medzisiri kuurayiwa saka ndaikumbirawo kuti munditambidzirewo dare mari yangu yegupuro nekuti ndambozama kumba gupuro kuvakoma vangu kaviri kese achiramba hanzi hakuna mutemo kuti mukadzi anopa mupero. Makaroorwa kuripi? 2006. Anotozikanwa kuna ndezvake? Mungu anozikanwa. Mune vana vangani? Tine vakomana vaviri. Mukuru akura zvakadii mudiki ari makore mangani? Mukuru akura akutoenda kubasa. Mudiki ari kubhodhingi kwamutare anoendeswa natizvo vangu ndomutora maholidays ane 15 years. Atizvara vari? Vari pamutare. Vari pamutare? Makambowedza kugadziriswa nhau yenyu nemhuri? Kazhinji kacho iye aisawanika. Pese patainzi veimusangani taisvika umwese taiungana iye hai. Padare makasununguka kubvunza kana pane zvimwe zvamungada kuziva. Pazvaitika maigara kuizvi? Taigara kuHeathcliff. Izvino munogara? Ini ndogara kuHeathcliff ndokwandakasaya ndichigara. Iye ndiye akabuda mhiko akaenda asi kuti pamba pataigara hangu ndakazochinja. Tikapedza kuonana pataida kupa gupuro kwasesi vangu kechitu kwacho ndomusha tikapedzera kuonana akariramba hanzi hakuna mutemo kuti mukadzi ari pamwe negupuro. Saka unogara asikupaziva? Asikupaziva. Ndakura mwana chinyarari? Ndambozama kaviri kese asiri achiramba saka ndatoona kuti midzisiro kuna mamwe kungange kubatsira. Ndapedzera kuziva kuti ari kuramba gupuro zvese vavari kuzviziva. Ndaurisa gupuro atedzera kuziva? Vari kuzviziva.
Makarora nachirudzini. Patakatoona gore 2006 ndakatanga ndatiziva ndobva azviendesa namatsvakiro ekono. Ndobva zvadii? Ndobva dzatongorarama tichindarwara kuzombowana. Hamuna mutatu? Hati. Pokwadza makarorana makaita chii chamakaita mudziyo makaita? Dzatingori nemubhedha, wardrobe, fridge, kitchen unit. Saka pandakabuda ndikangobuda nekitchen unit nemubhedha. Fridge, TV nemastendi zvine mwana ndikazvisiyira mwana mukomana. Mwana mukomana Ari kuita cliff ikoko. Mastendi residential TV stand, not stand. TV stand. Kuita stand iwapo. Mwana mukomana yani makore mangani? Ndiwa 2007. 19 years. Saka unogara wega? Anogara ega. Munozviitire zvokumwa haasi kuenda kuchikoro? Kuenda kubasa. Vabereki vake vanogara kupi? Vabereki vemurume. Mai vakafa, baba vari kwaMutare. Ndakangoroorwa mai vachotinzi vakashaya ndomuranda mboona. Kuhama dzake? Dziri kuChinhoyi ndokune hama zvadzo zhinji. Saka kwamaitwa kwasisi wako kwamakaenda nemukomana wayo? Kuna sisi wangu anogara kuHeathcliff ikoko takaendapo akaramba kubva. Tikaenda kuna sisi wangu anogara kunzi kwaMao kuDP kusero. Takasangana ndokwatapedzera kuenda kuti akaudza kuti maiguru hakuna mukadzi anopa murume gukuru. Saka wakaida kumupei chegukuru? Ndaive ndine dhora ndida kuenda. Saka chimwe chinhu kunze kwezvawataura chinobvisa dare kuti murume uyu magara mamuchinetsana kwenguva yese ichi. Kunze kwezvawataura. Kana kumboenda kuchipatara uchiti marwisana mumba ukakuwadzwa kana kumbonomhangara kumapurisa? Kuenda kumatare? Mapurisa handinakwanisa kuenda ndaitya kuti hama dzacho akasungwa. Ndaipanya yemugoti yakaitika. Ndakatonomhangara aigona kufarira. Apo hama dzacho kuti dzedza yakuzobvineni kuti wasungisa mwana amai. Zvinani umhangare nyaya upiwa rekodhi yekesi yako kuti wamhangara nyaya inoti wobva wawithdraw hako asi rekodhi yenyaya yako unayo. Kuti munhu yakandiita zvakati ndikaripota apa asi ndakazokumbira kare ndizosamuendese kumatare, ndizosamuendese kujeri. Kumapurisa ndakaona zvakandiremera nekuti kumashure uko akamboita nyaya dzake dzikaenda kumapurisa. Baba vangu ndopakamutsvagirira nhoyi. Saka kuti ndivati kuti ndakonifirma kuti mapurisa ndakaona kunge ndakavaonesera machena. But gender based violence kan Ichokwadi. inofana kuzikanwa. Ichokwadi. Kuti mangwana nhasi akakuwana paakuwana pamusika pauri kuita iwewe. Foyo obva akurwisa. Obva akukuwadza. Amupa guru obva auya nebanga obva amubaya nebanga. Achiramba kuramba. But kumashure kana une mboho wezvaiitika uchiratidza kuti ndakambomhangara mapurisa ndikadai hazvisi zvinoreruka. Samutuku wenyu wake akauya zorora Anogara kwamapunga kuJohannesburg. ndiani? Unonzi Mabudomoro. Ndiye samutumu wake vanotaura vese? Nhamba dzake handifungoti achinoti. Kuti patakapedza kutaura nasamutumu aiti kuti murume ndikumufonera. Ndichienda ndatumwana nati zvaro ndimbobvunza ujeredzo rangu. Asi hachadera foni yangu. Hachadera foni yamasamutumu? Apa pakona pane Nelson Mandela akaziti vanoitweya? Handisi. Ndipo akanopiwa Samuel? Ndakakwanisa kumugaridza Samuel. Ndakafona munhu kushandisa foni. Ndakafona ndobva nditi ndinirire ipapo. Ndopa pane taxi vandamira ipapo. Zvikanzi ndiwo wakapfeka nhumbi dzakadzakadzana akapfeka kumusoro. Kati ndini ndiri kuuya ipapo. Zvichokwadi ndakamira foni ndakaita nearly 2 hours ndakamira. Asi akatonoshina nhumbi dzanga ndakapfeka panguva yacho. The following day munhu akazofona ndakazobva kune zero wakaita zvikanzi ndakazvita sei kowe nezvakatsana zvikanzi asi ndikuenda ikoko ndichitora kuti kamwe ambuya vanokureva mai hanzi vakurwara muchipatara kwamafoni vanofanira kundichitora hana kuwe
ndakazomboti vachipinda mufonero vakazomufonera but ashoka ndabatika nebasa chindipostponere last time nhasi foni yangu achadaira anga afonera kuna mai rumbi anga achadaira ndatopa hcliff ndapa vericheni anga achitodzwawo kudzama nezvaachadaira azotuma mabara okupinda takati pasina vanhu vakupinda tikati wapa pishamana yako ndeyakupinda amene tsanangudza ndakukosha kuna mai sei baba vake vari pamutara unotaura navo ndokuchengetwa mwana mwana uyo anomboya kwamburi here kana kuti anombogara ari pamutara vachitofara nenga kuno mabhara anouya kuno ndochogona kuti chimwe chikonzero siyasa vasaona mapurisa pavairuwa nokuti vanogawa wakanaka nakuendesa mwana kuti vari kuendesa mwana kuchikoro unongotiregana kwarira mumwoyo saka sinozvida kuzatedzva muroro wenyu achada mwana wenyu baba kuti takasiyana vari kuzviziva nokuti last time vakatamba kuti hauteereri mukadzi saka aita zvezvekuti puresha yehama ndoyanga akakosa kuti aite sekudaro anoda kuteera asi iye mwoyo make chaimo kuti titi tinoteera zvoku titataurana tagadzirisana hazviiti asi hama mati dzaimupa puresha kuti teera mukadzi kazhinji macho makona munhu wechikadzi achinga zvondaisokoro zvakaoma vanorambanwa kazhinji kacho nemukadzi ndianenge achichema mukadzi achinyengerera mukadzi achikumbira singona mukadzi achisvamba kadaiso kuona kuti zvinhu ane hanzvadzi dzake here dziri muno mudhuze mama wamuna mwana musikana wakoma ane vanenge natu vari vanenge vacho varo mumwe wacho aigara kubhorotiwa mumwe wacho anogara kuzvitokubudira but anotamatamarisa mumwe wacho but akambiri vachigara vaneitei vanenge vacho mumwe wacho anoshandira ngo mumwe wacho anoita zvekugadzira machines kumakambani emasibilisi asi kukurambidza kupa murume indiko ndikuedza kuona kuti kukura racho kunoenda papi kuvaningi naaditi kurengedaiza kwaona kuna tete kwanzodzi yapapa apane vaikara mumbari saka vainzi akabva zhinji dzaidzi muchinoi saka vese hapana vanotaura navo aizvizvi ndabetema ndinoda kundataura navo madhonald ukakutuma kuenda kuna chezvara kwamutara anoguma kuenda omupa mari yetsoka andiye samutumi wake ndiye samutumi I think though they have available option anogona kushandisa andikwanisa kushandisa dare ipapo kuti ndiende kunosiya guku dare rinokwanisa kungotendera ndonyora chinyorwa changu chandokupai ichinoenda kuna chezvara wacho kuti pane imba kuda samutumi kuti aite izvo kuti samutumi ndiwake ikako andisava magdonald akatsvagwa naiye daire zvinokutsa ndiye akamutsvaga kuzi magdonald kwamune munguru mwana wake saka magdonald akazotsvagirwa kuno kuchiudziya anyekuti angatouya infect vasina musadoma ndobva saka nanya madhonald vaime mashamwari ndobva azongotora nekuti vachizovaniranawo murume wangu akambotsenda pakati patapamakombisa ndopa vakazivana namadhonald zvaiye zvino anoshanda handizivi kuona chi ngatitese zvizvi imwe munonyora jadhidei nekuudzawo yekuti yaagamuchire gukuro rake kana manyora izvozvo upiwa yavo
murume upiwa yake judgment inoiswa dai munonzi munoziva paanoshanda ndipayaimunosiyiwa ipapo magona watotsvaga munhu yoenda naye unomupa kana aona kuti haasi kuwanikwa zvinhu zvokurova tinenge yakuti dai kuna baba vacho ndaikumbira kuti handiwane hwani wedare ndoita ndoenda ine handinondoziva apa paanoshanda vanopaziva ini ndiri kuziva munhu paanoshanda anopaziva vondiperekedza mutonopepa paanoshanda pacho parozikanwa here kuti apa kona ndipinyoso mandira narestrit ndopakona pane ducks hapana chiripo asi ndopakasvosondimira ipapo then yakatozofona kuti ndiwo wapfeka zvakati ndindaawenda kona ndendisvika 2 hours because paara kona yeducks tichidaiso pane ducks pakona kona saka hapana chimwe chinhu chiripo pakona iyoyo kunze kwekuti ducks nodaiso kuzotina kuti tichidaiso zipepe pane police post iri pabiri padhuze otherwise kunenge kutoita kumutsvaga mapurisa ndokufonera pamarket square moenda pamapurisa epamarket square mopa musambo yacho yamambo mopa divorce yacho ipapo kuzidare rinogona kukupai tsamba ndakuti chekutanga ndachikutenderai kuti mumpe divorce yacho vatachikutsvaga muna vainzira dzekumutambidza saka the first option yacho kufunga ndiyoyo yekuti moenda kumapurisa epamarket square mapurisa ndomufonera kuti auye ipapo imi mukawaradza tsamba mumufonera mapurisa ndomufonera uyapo kana uya mumomba mapurisa haana chavo kungofacilitata kuti munhu auye mumpa gupuro racho but imi pane zvinochicha munhu acho chinokudzivirira inobva kwaari because I'm encouraging you kuti akauya kumba kwenyu achikurwisai apuraya protection order zvakutukara kesaka zvanzvichirema muchiti murume wangu ko mwana ari uko but kana ari munhu ari violent garai mine zvinokudzivirirai zvinokaa neprotection order ekuti kana paine zvazoitika iye anosunga sipari zvino ngatitei zvegupuro racho regai vanhu vanokupai matsamba vakupai then moenda nawo kunhikirikini makombe mokwanisa kuvaperekedza vanongosvikira panhikirikini munotsvaga manzira dzetsoka vashandisai mapurisa epamarket square ingatibvumirei pano